Kusakana kwati kuita zvekare pano paHatirari 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Maupdates aya ndikuya nawo ndakamabatanidza ndikuitira kuti mungowana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe akati one day pasame video. Saka wakakasika kupedza kunzwa story yekutanga usaskipe video nekuti kumberi kune amwe futi maupdates pavideo rinoiri. Nyanda nozvomuzora nhasi inyaya yaThomas Mapfumo. Kusubscribe mahara malikes enyu akatikoshera zvikuru uyezve nemacomments. Nyaya yaThomas Mapfumo yakamira so. I think vazhinji vari kuziva imba yaThomas Mapfumo yakatsva kudomboshava. Imba iyi yatsva kudomboshava kumashure uku anga akaofwa mari Thomas Mapfumo inosvika 500,000, hafu yemiliyoni akaofwa 500,000 akairamba Thomas Mapfumo. Imba iyi yakatsva futi akabva aofwa kunzi tokuvakira imba yako and then tovada kupa 500,000 nemota pamusoro akabva azviramba futi. Azviramba zviri kubuda mastreets esocial media pakatsva imba yaThomas Mapfumo kudomboshava. Akakumbira kudonoterwa mari nevana veZimbabwe kuti akwanise kuvaka imba iya yakatsva. Mushure mekunge akumbira kumhuri yeZimbabwe kuti imba iyi ivakwe, mari yakadonetwa nevanhu inosvika $85. Zvisinei mubvunzo uri kutenderera mastreets esocial media, mubvunzo wekuti maZimbabweans maida here kuti Thomas Mapfumo atore mari kubva kuna Sir Wicknell Chivayo. Hamusi kumubatsira, asi paakaramba kutambira mari iyi akapeta maoko achizvita mutsvene. Paakaramba kutambira mari iyi makati aita zvakanaka. Zvino zvaakaita zvakanaka, muri kudii kumudonetera mari yekuti avake imba yake? Ndo mashoko ari kupisa zvaizvezvi all platforms kuma social media kuti why musiri kuzodoneta mari kune munhu uyu. Zvisinei vanhu kupindura kwa vari kuita pamashoko ayaya vari kupindura ivo vachiti hatikwanise kubatsira munhu ari kuAmerica ari kudii kuya ega muZimbabwe performer pama live show ozvishandira ega akwanise kuvaka imba yake ega. Hanzi vanhu vakajaira zvemahara. Why? Ndo amwe macomments atiri kurisivhawo, vamwe vachiti ndirini Thomas Mapfumo ndevamwewo vanhu vari kutaura izvizvi. Ndaitambira mari iyo yandakaofwa navaThomas Mapfumo. Vanganiko vanhu vari kutambira mari idzidzi? Hatichatauri nemazita. Ndo mutauro uri kuita vamwe vanhu kuti ndirinini dai mari iyi ndakaitora ndane upfumi hwakawandisa. Nguva iyoyo hanzi ndaibvuma kupusiswa. Vadikani, ndinokumbira kuti zvatofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Vanhu pavakanzi ndavadonete mari yekuti imba yaThomas Mapfumo ivakwe, havana kudoneta mari inodiwa. Mari iri kudiwa kunzi imba yaThomas Mapfumo itangidze kuvakwa patsva inosvika $5,000. Zviri kunzi pane $85 pane madonations yaakapiwa nevanhu. Takupinda munext update. Next update inyaya yaitika kuSouth Africa. Vadikani, nguva ino yatiri takupinda kamugore ra2025. Saka kana uri mutyairi wemota usamhanyise mota zvakapfurikidza. Varume vandiri kutaura nezvavo vari kunzi maZimbabweans, asi hatisati taziviswa mazita evarume ava. Vanga vachifamba neToyota Corolla. Vachifamba neToyota Corolla munonzi imo muroad iyo inonzi Deep Park Road outside Tanzanian town in South Africa. Ameno kamutauriro kazita aka kabhatanzi Tanzanian town in South Africa. So varume ava vari kunzi vanga vachifamba neToyota Corolla yewhite. But Toyota Corolla yewhite iyi ndivo vari kunzi vanga vari wrong. Vanga vachimhanyisa mota zvakapfurikidza. Mugumhanyisa kwavanga vachiita mota vabva vaita head on netruck. Pavaita head on netruck, varume ava vese vafira paspot. Tichiti rest in peace kwavari, ngavazorore murugare. Ivo mugumhanyisa kwavanga vachiita mota vanga vasingazvitarisire kuti vachaita accident, asi vese vatisiya. Veukama ndavachimini tariro. Tinge sina tarisiro izvi tisingazvifungire, ende macases etsaona ndo macases atiri kunyanyoreceiva. Next update inyaya yakaitika kuChishurugwi nezuro musi wa3 December 2024 ndo date racho pakaitika nyaya iyi. Tichingotanga tati rest in peace kune mwana ane 11 years musikana, ngaazorore murugare. Vana ava vaibva kuchikoro
aibva kuchikoro ane umwe mukomana waanga ainaye, vese ndevechidiki nekuti musikana uyu ane 11 years. Mukubva kuchikoro kwavaiita uku, vaidzidza pachikoro, mwana uyu aidzidza pachikoro chinonzi Musasa Primary School in Shurugwi, ndokwa aidzidza. Vachibva kuchikoro vana ava vakapinda nemurwizi. Kupinda kwavakaita murwizi vaida kutuhwina, vaida kudhigidha. Chinorwadza panyaya ndechekuti mwanasikana uyu akazotadza kudhigidha zvakanaka akafira murwizi. Afira murwizi, kamukomana ndokakanosvika kachitaura kune vabereki kuti umwe ndamusiya kurwizi ukuko, hameno kuti chichaitika. Vabereki vakamhanya vachienda kurwizi, wanike mwana afira murwizi. Zvinorwadza, tingesina tarisiro izvi tisingatizvifungire. Veukama ndava chemene tariro, vabereki vemwana ndava chemene tariro. Chenjedzo yandinopa sevana vanoenda kuchikoro kunzvimbo dzine marwizi, vabereki zviri nani kuti nguva dzekubuda kwemwana kana dzakwana woenda unotora mwana wako wega kuchikoro pane kumusiya achiuya ega. Muedzo unosimuka, mhepo dzinosimuka. Nguva inoyi yatiri inguva iri kuitika zvinotyisa semunyika yeZimbabwe.